Mr. WILLAZ. Hi boss, Uncle Junior anytime. Muri say Anytime. Mr. WILLAZ Rocktown. Bana bada ngoma bati hi boss kwakwani bana pesa ngoma ndina Uncle Junior bana bada ngoma banu vese batanga kufara not the time to waste. Saka ciao ya uya Uncle Junior na hi boss bazo uya saka ciao ya uya muchavanza pa Rocktown vachipa shaura saka ciao ya uya Uncle Junior na hi boss bazo uya saka ciao ya uya muchavanza pa Rocktown vachipa shaura mango matino cheka cheka vataurire izvinhu zvakacheka cheka ei mukandiona zvangu ini ndichikuka tondiware manje ini ndiri kuka from January to December vakangonditemba vanoziva kuti handitambe nyemba ndaramba zvangu kufamba kunge kamba asi ndofamba zvangu ini kunge shumba saka ciao ya uya Uncle Junior na hi boss vazouya saka ciao ya uya muchavanzwa pa Rocktown vachipa shaura saka ciao ya uya Uncle Junior na hi boss vazouya saka ciao ya uya muchavanzwa pa Rocktown vachipa shaura zvedu zvakasungana sembariro taunganidza vanhu fanika mariro vari kushamisika voti chinyiko vari kuona fanika paita chisho hatisi kumira mangoma tiri kudambura January to December tichingodambura vari kumashure vese vanosara vachitambura vachitaura aibosi munoshaura saka ciao ya uya Uncle Junior na hi boss vazouya saka ciao ya uya muchavanzwa pa Rocktown vachipa shaura saka ciao ya uya Uncle Junior na hi boss vazouya saka ciao ya uya muchavanzwa pa Rocktown vachipa shaura mango matino cheka cheka vataurire izvinhu zvakacheka cheka ei mukandiona zvangu ini ndichikuka tondiware manje ini ndiri kuka from January to December vakangonditemba vanoziva kuti handitambe nyemba ndaramba zvangu kufamba kunge kamba asi ndofamba zvangu ini kunge shumba saka ciao ya uya Uncle Junior na hi boss vazouya saka ciao ya uya muchavanzwa pa Rocktown vachipa shaura saka ciao ya uya Uncle Junior na hi boss vazouya saka ciao ya uya muchavanzwa pa Rocktown vachipa shaura saka ciao ya uya Uncle Junior na hi boss vazouya saka ciao ya muchavanzwa pa Rocktown vachipa shaura saka ciao ya Uncle Junior na hi boss vazouya saka ciao ya